Love descends in different ways and forms. For Gogo Nyuchi, love descended in the form of Ruth Makandiwa through her charity arm, Agape Family Care. Encouragement is good to inspire someone's motivation, but there's a time when inspiration will not work. It's action that is required. James 2 in verse 14 says, "What good is it, dear brothers and sisters, if you say you have faith but do not show it by your actions? Can that kind of faith save anyone?" In verse 17 it says, "So you see, faith by itself is not enough. Unless it produces good deeds, it is dead and useless." Following the death of her husband in 1991, Gogo Nyuchi experienced the rough side of life. Zita langu ndinonzi Elizabeth Nyuchi. Ndakazvarwa 1949. Ndakaberekerwa kuZaka. Ndichibva ipapo ndakazoroorwa nemurume wangu wechiMalawi. Ndikazvara vana vangu 16. Murume akaenda, ndasara nevana 9. Ndakazoenda kumusha kwangu kwandakaberekwa nevana vangu vari 9 saizvozvo. Ndokuzoshaikirwa futi nevamwe vana ndiri ikoko vari 9, ndobva 2 vabva. Ndobva ndasara ne7. Ndobva ndarwadziwa nemafiro akaita vana vangu. Ndikabva ikoko ndikauya kuNorton. Ndokubva ndazoona kuti upenyu hwekugara mutaundi nevazukuru vandanga ndinavo kuti ndivachengetere mutaundi imomo nemari yokuloja. Ndikati bhodhi ndoita sei? Ndokuwana friend yandaiwirirana nayo. Ndobva tauya kuno, ane hama dzake dziri kuno kuMhondoro. Ndichiuya kuno ndobva ndakauya navazukuru vangu vari 9. Chiyaizogara ikoko tichengeta musha wavanhu. Ndobva tazotenga stand inwei. Vatavekisa dzimba dzemapango kuzasi uku kuchibage ndokauya nedzimba dzedu. Asi ndakazoona panapa area yandakazovakira kusingabudi chikafu chisingakuri. Ndosaka ndakashifta kubva ikoko nchiuya kunoku. After a very long time of having to endure tough living conditions, God answered Gogo Nyuchi's prayers in the form of Ruth Makandiwa through the Agape Family Care, a charity arm that she uses for her philanthropic works. Ndakatanga kubatsirwa namai Prophet Makandiwa 2012 iyi ndakatanga kubatsirwa mafees evazukuru vangu ivavo nemauniforms vachindopiwa kuchechi ikoko. Mauniforms tinotorera ikoko, mabooks, masatchel, zvekupfeka, magumbezi ndichipiwa, chikafu ndichipiwa. Kusvikira nanhasi ndiri kungopiwa chikafu. One thing still remained, a huge problem to her and her family. They did not have a home they called their own. Gogo Nyuchi's accommodation situation worsened by the day as they struggled to get a place to stay. Ndaigara nevana vangu ava tiri muimba iyoyi 1. Tagara muimba 1 vakauya vana pastor vachizoona zvirimwa zvamumunda nokuti vakanga vandipa mbeu. Zvirimwa zvandakanga ndarima zvakazotsvaniswa, vakanga vandipa mbeu nefertilizer yavakapuwa namai. Vauya kuzoti vatore mapictures, ndopavakaona imba iyi. At the time when the Agape Family Care visited Gogo Nyuchi in Mondoro, where she stays, she was in a very dire situation, with only one rounded hut with a thatched roof. That hut was their kitchen, their lounge, and their bedroom. The little belongings that they had were all in that one hut. They all slept in there, Gogo and the girls on one side, and the boys on the other, with barely enough to cover their bodies. Oh yes, I will never give up.
Over and above the monthly groceries, school fees, clothes and blankets that AFC had been providing for Gogo Nyuchi and her family from 2012, Mrs. Makandiwa took it upon herself to bring comfort and peace in the life of Gogo Nyuchi and her family and addressed their biggest challenge. In late 2018, she deployed a construction team to Gogo Nyuchi's compound to construct a house for her. The construction of the house was completed in February 2019. Takabva kuFIC construction takasairwa neAgape Family Care shuya kuzovaka imba yaGogo Nyuchi kuno kuMhondoro Riverside. Imba yavari kuvaka i4-roomed house. Tinotenda mama prophetess nebasa guru ravari kubata mukati memusha uno. Furthermore, they furnished the new house fully. The furnishings included new beds, new bed linen, curtains, a 4-piece lounge suite, a 2-piece kitchen unit, plates, cups, pots, and a huge grocery for Gogo and her family. Right from the Old to the New Testament, Christians are encouraged to pay attention to the poor. The Agape Family Care had completed building the house. It was time to present it to Gogo Nyuchi and her family. Oh, what joy Gogo Nyuchi had. Today, the 13th of March 2019, we are in the Chakuchichi village, Chingwere area, 90 kilometers away from Harare, sent by the great prophetess, the great visionary, Dr. Ruth Makandiwa, a philanthropist par excellence.
to come and officially open a house that she has built for our elderly widow, Gogo Elizabeth Sekai Nyuchi, who is taking care of a large family who are mainly orphans. She has been doing a great job to sustain them on a daily basis. Gogo, Diripan, Tauya se Agape Family Care, Tatuma na mai vedu, Dr. Ruth Makandiwa, kuti tiuye kuzovhura musha uyu, imba iyi yavakakuvakirai. Vakanzwa zvichemo zvenyu, vakanzwa kuchema kwenyu, nekutambudzika kwenyu kwese. Vakatuma vanhu kuti vaite basa. Basa iri ndo ratauya nhasi. Kuti tizoona nekuzokusiyirai imba yenyu yakanyatsonatswa yakagadziridzwa zvakanaka. Amen. Gogo, emshaweni. Gogo, ino indo imba yenyu yekutandarira. Sitting room yenyu. Amai vakugadzirai musha wenyu. Pamunenge mashanda kumunda muya mogara pano muzorora. Amen. Ino indo bedroom yenyu. Amen. Yadai kushongedzwa namai vedu. Augadzirai pekurara panomecha nemaketeni. Amen. Hanzi Gogo vanoda zvekugeza zvesmart. Yes. Saka zvinhu zvenyu zvanyatsogadzirisa. Tinotenda. Ndiri kutenda zvandakaitirwa namai Prophet Makandiwa. Handisi kuti ndairarama sei uye ndaigara sei. Ndairara pasi nichifuga masaga. Ndaichingogara pasi asi ndaumba, ndane kitchen unit, ndane mibhedha yevazukuru, ndane masofa taugarawo pamasofa taivaonerawo kwevamwe. Mai ndinokutendai zvikuru pane basa guru ramuri kundiitira. Rambai muchipfuurira mberi. Ndozvati Mwari womuprofita hakunetesi munoramba makangoshinga sekushinga kwamakagara muchingoita. Ini ndeitwa Sabhuku Mudhambu. Ndini ndakatambira Sekai Nyuchi achiuya achizogara muno muvillage mangu. Munhu akauya achitambura zvisingaite. Agape Family Care yakabatsira Gogo Sekai Nyuchi pakuendesa vana kuchikoro, kuvatengera mauniforms, kuvabhadharira school fees, mabhuku, chikafu chaidyiwa nevana vachibuda vachienda kuchikoro. Agape Family Care yaikwanisa kubatsirazve zvakare. Nekufamba kwenguva pagore rapera irori ndipandakazoonawo kwauya mabhiridha veconstruction vakauya vakashanda basa. Ndikauya ndikaziviswa. Ndoda kutenda amai Makandiwa nebasa ravari kuita rekuchengeta chirikadzi nevanotambura nenherera. Nokuti ndauya pano nezvandaona
ndaona chirikadzi Sekai Nyuchi mumba make mashongwedzwa. Aiwa tinovatenda amai Makandiwa kuti varambe vakadaro. Inini ndinoitwa Brenda Gondo, ndiri muzukuru waGogo Nyuchi. Tisati takupinda kuUFIC tainyanya kubatikana zvakanyanya nekuti mauniform echikoro taisambomawana, asiwo kubva takatanga kupinda kuUFIC aiwa prophet naprofetess Makandiwa vari kutitira zvakanaka, vakanga vachititira zvakanaka nanhasi vachirongotitira zvakanaka, mabooks, school fees nemauniforms aiwa tinopiwa nyangwe nechikafu chaizvo. Ndakamirira ziguru ese anochengetwa naGogo. Toda kutenda mai prophets nebasa ravanotiitira. Zvino ndakatogarawo pasofa aiwawo ndakuvatenda singaiti mai prophets Makandiwa naProphet Emmanuel Makandiwa. Ndichiti Mwari avaropafadze, avatungamirire pabasa rese ravanobata. Inini pano pandakamira pano ndinoda kutenda amai nababa Makandiwa nezvavakwanisa kuitira Gogo ava. Tafara zvikuru muno muvillage medu, hatisati tambozviona. Nhasi uno vakwanisa kuvakira Gogo imba, vakakwanisa kuisa furniture mumba imomo. Saka zvinhu zviri kufadza, toda kungovatendawo baba namai Makandiwa. Suppose you see a brother or sister who has no food or clothing and you say, "Goodbye and have a good day. Stay warm and eat well." But then you do not give that person any food or clothing. What good does that do? So you see, faith by itself is not enough. Unless it produces good deeds, it is dead and useless.